since kuriko kwandakaendesa guvhu remwana naizvino basa rei kuti guvhu remwana I flushed it in the toilet. So I also want to hear your take on this one here. What's your take on this as a parent? Am I not allowed, is it not my right, as someone who has given birth to the child, not to follow certain family rituals or customs, that I feel, maybe they are not important as the one who was carrying, the child, right? How important are these customs and maybe rituals to some extent? I want to hear your thoughts. Kuti vanoti guvhiroro vabva vatoitike hatichatomuone mwana, zvichiri zveguvhu here, zvichiri zvetradition here, zvichiri zvemacustoms avo here, kana kuti pane zvimwe zvavanotoridira guvhu iroro, because ukaona maemotions achona atokwira pakuti havachadi kuona muzukuru because of that. So I want to hear kuti ukaroorwa mumhuri inenge ine zvainenge ichitenda otozviteedzerere sure zvara mwana otoendesa kuti oi vamwe hanzi vanenge vachitoda vhudzi kuti vanototsamwa kana watanga kutogera mwana vhudzi rake iwewe zvonzi vhudzi racho rakaenda kupi, mbuya wacho ndo aifanira kumugera. Hazvina uroi mukati here chii chakadaro, aiwari asikana yowe itiudzei how important are these customs. You can send a voice note. Hanzi murume wanga ngatombotaura mufunge ndichine nhumbu kuti guvhu remwana parinodonha rinoendeswa kuna amai izvo, saka iye hanako akatori flasha, saka hai zvakaoma. Sister Lewe Victoria Falls, good morning. Good morning, how are you? I'm good. Ukaziva kuti pamwana iyeye kana unoda kufamba naye panotodiwa affidavit rekuti baba vake vari kuziva kuti ari kufamba. Kuti zvimwe zvinhu mwana wevaridzo, right, in short. Anoona kuti the fact yekuti uri kutonyora uchitobatikana kuti havaswera kuzoona mwana, I don't know. I think these are conversations that we are supposed to have pasati paane mwana kuti kwenyu munoitawo sei, kwedu tinoita sei. Because kune vamwe kutongori flashira ndichatodonha chikuru nderekuti guvhu mwana rasangana raoma zvatopera, hazvina zvimwe zvinhu mukati. Vamwe vatori very particular, vanotorida zvisinei nekuti hanzoziva hangu kuti zvine uroi kana kuti hazvina, but ndikuti kana makutozoti hamuchaoni muzukuru because guvhu harina kuuya, saka zvinei izvozvo kuti tomboti paitwa mistake mamuchitorida guvhu iroro kana zvisina zvimwe zvinhu mukati, you then just say kuti muroora panext one panext kune vanhu vano uplifta, what you call it, vanochengetedza macustoms avo zvekutodaro kuti kana riri gumbo remwana wedu rine kamutsikiro karinoita even ari muchechi tikamutsikisa pasi so anofanira kuita certain, anofanira kutsika nekamu kamutsikiro. Kana riri vhudzi rekutanga rere rinogerwa nambuya vake, hakuna mumwe munhu, and vane maitiro avanotoita vanenge vachitodaro. So I think those are conversations that tinofanira kutaurirana kuti ndozozvikwanisa here, ndozozvida here kuona tingoona naka tiri cool, muHarare, and then you're not thinking kuti mamwe munhu kwaari kubva tsika nemagariro eko zvakatodaro zvakatokomba zvekudaro, ndo unequally yoked yacho, yavaizoti roranai vematongo, because kana tiri vanhu vanopractice the same things tingadai tisina conversation yakadai so yekuti isusu kwedu harina basa kwakutongokanda uko kumwe kwavo vanhu pavanorifushira pasi pemuti here kana kuti pai tototaurirana, but kungoti patinenge takavharwa nerudo paipai chechingokosha iye I love you too. Yeah, because haumbofungiri maoko kushuwa kwaari kubva kune zvinhu zvakakomba zvakadaro zvekutoti think if I fall pregnant, and then I'll give it to my child and ndovana mupa zita rakati. Kune vamwe haukutombobvumudzwa kudai first born upe zita iwo nelist ka wotobatikana kuti inini ndasingade kumupa zita. Sikwedu anotora rasekuru raatete haunobatikana if we don't talk about, but we don't talk about these things. Tozozviona kwese
hanzi hai unototeedzera kana uri muroora kunze kwekuti makati mazvirumura kuzvinhu zvemhuri nokuda kwekuti kana watopinda mumhuri mitemo inoteedzwa kana watotadza utokumbira ruregerero saka muroora anotoripa nokuti vamwe vanototi itsika yedu. So be transparent to each other, muonesana zvamunokoshesa. From baba Nisi in Riverside in Chitungwiza. Kwenyewo kune zvakaita sei zvokuti vangabva vatoramba kuona muzukuru here saka vanotoripa were you home. So weighing in on our trending today, where this woman, is just really concerned, saying kuti ndakabara mwana wangu 3 months ago and my in-laws vanoramba kuya kuzona mwana, citing that vanoda guvhu remwana, yet I flashed it and saka havasitombori happy. Vakatoti mwana wacho ngaachienda kumusha kwavo nokuti haaziwe kuno, nokuti kuno kwedu kwai tunofushira maguvhu iwayo for vana vachona vese. So we then now just asking, anzi naivedwe zvine basa rei kuti guvhu remwana I flashed it in the toilet. So we're also now just hearing your thoughts and contributions. Hansi morning, I think when you get married you are aware of customs which families follow, so it's up to you. Family values are different and are to be respected and valued. We're also live on Facebook checking out your contributions. Hanzi nanyaradzo chimbo wakagona wakarirasa vairidi Priscilla ari kuti vanoridi guvhu remwana ngavatiitire mushe apa kuda kubira mwana destiny. Hanzi maguvhu asi munoda kumadyisa sadze hanzi vanomafushira kwavo. So we also then just now asking, so what's your take on this as a parent, in my rightful state as a parent, am I not allowed not to follow certain family rituals or customs, and how important are these customs when you join a family, including zvine chekuita nemapatsi emwana. Vhudza mwana unoita kuchema naro maguvhu iwayo vanhu vakada kunyatsototaura mwana ukachika kunzwikwa inoita nyaya chaiyo watosimudzana zvekutodaro kutorimirana muganhu wotosho zvichiri zvekuti watosha zviri kufamba sei. Let's hear. Shona culture inodaro dho vamwe vasingazvitedzere zvavo. Inini ndakaroorwa like taitogara pavamwene, right? So imba yanga ichitovakwa isati yanyatsopera pasati paiswa maseptic and all. Saka ndakatoti mama guvhu remwana iri zvikanzi enda konokanda mutoilet, like matoilets aya eigomba aya vanatonорикanda imomo. But culture inongoti inofanira kana kuchererwa, vamweni tinofanira kuchererwa pamba kuti mwana azoziva here kwaakabva, even akaenda abroad anokwanisa kuzodzoka back kumba. But I think wakungoomeserawo zvavo muroora, kana akaflasha I don't think zvine basa ini ngavaende vanoona muzukuru. Got another message saying icho ichokwadi kuti rukuvhute rodiwa kana iri firstborn kuratidza kuti mwana ndewedu. Muroora ngaatokumbira regerero nokuti kuratidza kuti mwana ndewedu. Kana uchienda nerukuvhute unototi muzukuru akura, zvakatokosha izvozvo. Umwe akati kungoteedza zvinodiwa kwawakaroorwa hapana chakashata. Murume akatombokudza ukaita naro manje woita sei? Umwe akati hanzi the purpose of these rituals is to create a relationship between muroora naamwene. If you respect and love vamwene unowapa guvhu. Hanzi hazvina mushonga mukati nangu andidangu neguvhu remwana onge gift manje. Hanzi if you respect unowapa koni ngawapa matennis nezambia nemagrosari. Weekend tiwana tema. We never run away from our culture, tradition and beliefs. Nyaya yeguvhu iyo yagara inotoda kuti izikanwe kunzi raitwa sei. Ini ndakatoinzwa ndichikura nditanga mwana yekutanga. Vabereki vangu vakatotora guvhu vakati ngetoraswa rinodai so roraswa roendoflashwa. But vanofanira kutanga vaziva iyo ndozvakuitika. Then pamwana wechitatu chienda kwakazongondi munodai munotora muflash. But mukadzi wangu akatonoconsulta kuti ndoita sei this time. Zvakafanana nevhudzi rakutaura vhudzi rekutanga rotogero nambuya vake kana varipo, kana vasipo representative yambuya vake.
ndo chivanhu chedu. Ngatisabatire chirungu padenga, zvimwe zvizozokunetsa mangwana. Hausati wambonzwa here Mwari achitaura kunzi guvhu rako iwewe rakaendeswa kupuri mwana mudiki, pane nyaya dzakati. Saka dzimwe nyaya haatogona kuda kudzikinwa, but it will come and haunt us in the near future. Hi Vikendi, how are you? Yeah, inini I think munhu kana warorwa mufamily mawarorwa, go and follow zvinoitwa mufamily imomo, because haungabve kumba kwenyu kaobva wasvika wachiti kana wasvika mumhuri muchinzi drumstick nderababa, iwo kana wakupakura obva ati haisisi kumba kwedu drumstick kana basa tairi paamai. No, munhu teerera zvinoitwa mumhuri mawarorwa.